07748330801. Okay. Pin comment. Okay, hello guys, how are you? Maswera sei kana kuti regai nditi makadini zvenyu. Makadini kumativi mana ose enyika. Daisy Mpofu, how are you? Ndanaka Esther Taderera sei. Auntie Pamela Tegami, how are you? Achi Horo Fortune sei. Chuma Catherine, how are you? Oh, thank you, Catherine. McDonald Charinge, how are you? Tendai Mugadza ndeipi. Mukanya Siive, how are you? Perpetua Chinyani ndeipi. Burura, he's getting there. Thank you. Manyoni ndeipi. Privilege Nyasha, say. Privilege Nyasha, say. Zvikuru say, as I go along and greet people, there is a lady that I'm appealing. Aripo Eripa Live. Let me just get the name. The name of the lady. Let's see. I'm looking for Charity Mary. Ndikutsvaga anonzi Charity Mary. Charity Mary, are you in the comment section? I'm looking for you. Are you in the comment section? Ndikutsvaga Charity Mary. Anzi Charity Mary Yala. Ndikutsvaga mudzimai anonzi Charity Mary. Handizivi kuti arimo here mucomment section. Makadi guys, how are you doing in the four corners of the world? Charity Mary, kana uripo budikira and call me on the number that is pinned below. Budikira Charity Mary and call me on the number that is pinned below. Okay. Ndinokuchingamidzai pachirongwa SIS MELLY's Diaries. Zita rangu ndinoitwa Auntie Selina. I'm your host, your presenter and your facilitator tonight. Handizivi kuti maona title yenyaya yatinoda kutaura here. Ndaipa musoro wokuti mbudzi kuzvarira pavanhu kuti nditandirwe imbwa. Ndofunga ishona yatinoziva tese. Mbudzi kuzvarira pavanhu kuti nditandirwe imbwa. Ndozvatinoda kutaura nazvo nhasi. Nhasi I'm going to be using a lot of figurative speech. A lot of figurative speech ndo yandiri kuusa nhasi. Saka I hope vanoziva figure of speech vano understanda zvandinenge ndichitaura. Masikati paita live yaitwa naSIS MELLY. Tichiperekedza vanzvadzi vedu kune vamwe, baba vedu kune vamwe, sekuru kune vamwe, kuti vaende vanoonekwa kuchipatara. Haiwa vafamba navo from one place to another, vangori nesuper live kusvikira vazonowasiya kumagrosa kwekuti vatenge chikafu chavo. As we were all commenting in the comment section, I noticed one comment yaiswa this particular lady that I am looking for. Nda notice a comment one yaiswa this particular lady. Wandati ngaandifonere kana ari mu live section. Wow. Regai fona undingoperera pa wow. Here is the comment that was in the comment section. Here is the comment that was in the comment section. Yanga yakati iyo. Komana ndinogona kuzviverenga here. Let me try and enlarge. I think most of you that are here, thank you for the loves and likes, guys. Most of you that were present at that particular live, Maskati,
vaverenga mukapawo pfungwa dzenyu. Munyori ati mukomendum, I called out the name because it came up in the public domain. It's not something that came kuseri kuti anti kana sisi Melly ndira kutaura nemi. Awaridza nyaya yake palive. Charity Mary Yada awaridza nyaya yake palive. Ati iye sisi Melly ndokumbirawo rubatsiro, ndine mwana ari kumusha, handisi kumupinza chikoro, ndiri kugara nemurume asiri baba vake now. Ava 12 years old. Handina chandiri kumupa, chero chikafu, ndokumbira rubatsiro, mwana aende kuchikoro, sisi Melly. Vamwe vari kuti hachizi chipoko here? I don't know. Handizivi, but chipoko chingauye nerubatsiro rwakadai here? Dai kuri kunzi anopiwa rubatsiro rwacho, iye ari chipoko tinomupa sei? Ndinodzokorodza kuverenga mwadi yevo yavanyora pacomment section, madzimai Charity Mary. Sisi Melly ndokumbirawo rubatsiro, ndine mwana ari kumusha, handizi kumupinza chikoro, ndiri kugara nemurume asiri baba vake now. Ava ne12 years, handina chandiri kumupa, chero chikafu, ndokumbirawo rubatsiro, mwana aende kuchikoro, sisi Melly. Kuti nditi chipoko, I would want to dismiss that. Because kana uchizoti chipoko ungakumbire rubatsiro, nekuti kana isusu taakubatsira tichabatsira nezita rako remachokwadi. Uye kana tichidzosa kubatsira kwatinenge tichiita, tinenge tichitaura nezita rako rerubatsiro rako chairo. Saka handidavire kuti sister vedu ava chipoko, ndinodavira kuti munhu chaiye atouya neplea yake yekuchemera pamberi pevanhu. Hence ndati mbudzi kuzvarira pavanhu kuti nditandirwe imbwa. Auya nenyaya yake pajekerere oga, aine hope yekutandirwa vanhu vemucomment section. But unfortunately, comment section, comment dzenyu dzamanyora. I thought we would discuss this. Pane vazhinji vari mumarelationships, kuti ndiri kugara nemurume, handizivi kuti murume wokuroorwa naye here akabvisa mari kana kuti iboyfriend. Problem yatinoita kazhinji ndeyekuti pachiculture chedu, thank you Barbara, paculture pedu ukatongogara nemunhu wemurume chete, wakutozviona semunhu akaroorwa. Saka murume uyu handizivi kuti iboyfriend here kana kuti murume wekumuroora chaiye. Ipapo handizivi. Dai anga abudikira pachena, tainyatsonzwa nyaya yake iye wemene achitaura story yake ega. Ndosaka ndiri kuti as we speak, Charity Mary, kana urimo mucomment section, ndifonerowo panhamba dziri pinned below. Charity Mary as we speak. Mataura zvamunoda macousins. Makanda mashoko. Left, right and center, left, right and center. Nyaya dze vanhu vari kusiya vana kumusha, vachizowanana nevamwe vanhu, kana kuti variko kumusha kwacho vari kusiya vana kudzimba dzavo dzavakaberekwa, vachizonowanana nemumwe munhu, vachifeila kuita take care of vana vavo. Dzinenge dzawandisa, and it looks like we are continuously going to be talking about it
until amen. The phone numbers that I've put below, ndida kuti tionesane. Kana ari comment section chida achinyara kubudikira pachena. Timuonese mudzimai uyu. Mune zvakanaka zvisina kutuka. Kuti chii chaanokwanisa kuita. Uye ndinoziva kuti comment section mune vanhu hobo vari exactly in the same situation as she is. You will be surprised kuti vanga vachimukutsirana pa comment section. Vamwe vevanhu vatori muma situations iwayo. Obatsirikana seiko. Chida ari kunyara kubuda. Can't see the numbers. The number is pinned below. Okay, here is the number 44 77 48 33 0801. 44 77 48 33 0801. Ndanga ndichikumbirisawo kune avo vachafona tishandise iri WhatsApp. Nekuti mukafona ku normal, ini I can't call you back because mufoni yandinouser pay as you go and muna mari yekuita call you back. Plus futi kana paine mumwe munhu ari pa WhatsApp, kana muchifona ku normal inogona ku override munhu ari ku WhatsApp. Saka ndokumbirawo kuti tishandise WhatsApp. Ngatibatsirei madzimai Charity Mary mune zvakanaka. Uye people vari mu comment section vari also in the same situation. And then kana tapedza takunovhara ndozongoita analysis yanguwo nekutaura zvandinofunga ini. The lines are open. You can now call so that tinobatsirana na Charity Mary. Tomuudza kuti chiko. Panga pa comment section anga aripo, rega ndingoverenga 1 or 2 pa comments andawana. Vamwe vati mainana budai mumba imomo mushandire mwana. Isu tiri kushandira 1 tingori masingle mothers. Mukuru ane 13, mudiki ane 10. Musapusiswe ngekuda. Aiwa. Zvimwe zvacho zviri kumberi handichaverengi. And then imwe yakanzi siyai murume iyeye ushandire mwana. Ukutore ururevesa here. Mumwe ari kubvunzawo ari kutaura kuti siyai mwana. Oh, sorry, my volume was way too low. Hanzi siya mwana ushandire, siya murume ushandire mwana. Nyaya yako yawauya nayo uri kurevesa here. Okay, the numbers that you can call are pinned below. I think pana someone ada ku add kwapa. Let me see. Okay, add. Let me try and add someone. Add. You. Farai, I'm adding you. Whoever is calling the number caller at the moment, enjoy and look it nayo live. You can either call on the number that is pinned below, which is 44 77 48 33 0801, or you can request to be added. You can request to be added. Let me try someone else. The line is very free, very free. You can call if you want on the number that is pinned below. Tionesane tibatsire mukadzi uyu kuti angaite sei. Ndinodavira kuti ari pano pa live nekuti masikati anga aripo.
masikati anga aripo. Okay, there is another ad. Let me check this ad. B, I'm adding you. Beauty, I'm adding you. Aisha Hassan, how are you? Violet, why is a number footy? B is not answering. I'll go on to another. It would have 4 ad, but I can't see the 4. Okay. Windows need technologies. Pane wandiri kuedha futi. Ndofunga anonzi taa, if I remember very well. Kana ndaona ningirikini zvakanaka. Thank you so much for answering. Makadi hanzvadzi. Tiripo hedu. Mainzwawo nyaya yatiri kutaura kai. Munoti chiina vahanzvadzi venyu vanyora nyaya yavo. Right. Ndaisvikira pakati hanha kunyatsoinzwa yese. Mungambondibriefa mbichana. Munyatsokwanisa kupa munyatsokwanisa kutaura. Those that are calling, I'll call you back. Nyaya inoti hanzvadzi. SIS MELLY. Let me enlarge it because my eyesight is not all that good. SIS MELLY, ndokumbirawo rubatsiro. Ndine mwana ari kumusha, handisi kumupinza chikoro. Ndiri kugara nemurume asiri baba vake now. Ava ne12 years. Handina chandiri kumupa kana chikafu. Ndokumbirawo rubatsiro mwana aende kuchikoro. All right. Yeah. Mubvunzo wekutanga kune munhu anyora nyaya iyi. Ndewekuti murume waari kugara naye ari kuramba kudzidzisa mwana wemukadzi uyu here, kana kuti ivo nemurume wavo wacho zvese pachavo vari kutoshayawo, even pakutodya kwavo chikafu pamwe vari kutotishayawo futi. Because pane nyaya yekuti mwana we ane 12 years ndiri kugara nemurume, ndiri kutadza kumuendesa kuchikoro. Hapana kubuda kuti ari kushungurudzwa here kwaari, kana kuti murume waari ari kuramba kumubhadharira. Point number 1. Zvokwadi. Right. Point number 2. Kumusha kune mwana wake uyu. Ari kumbogara nani? Uye akagara sei? Handimazviona ka? Yes. Handiti inini ndanzwa tsitsi munyaya yanyora. Ndoda kubatsira. But pekutangira kubatsira ndinopashaya nekuti kumusha kwaari kugara hatisi kuziva kuti ari kugara nani uye akagara sei. Saka hendi yandinoisa inogona kungotsakatika mumhepo nekuti background yemwana uyu hatina. Zvokwadi. Point handimupanzwisisa ka? Tochienda pakuti kuti mwana uyu mwana wake wainaye uyu baba vake vari kupi? Kana uye toda kuziva kuti magariro ari akagara pari safe here, pokuti kana tikada kuisa hendi tinoisa. Akatibriefa izvozvo, akatijekesera izvozvo, tinoziva kuti nyaya iyi toihendera sei. Because hapana kubuda kuti murume ari kuramba kumupa mari yekuti mwana adzidze, kana kuti iye hatitonyatsoziva kuti pakushotera nyaya yekuzoshaya mari ndepapi. Sometimes iye anogona kusenza, pamwe ndogona kushaya hendi yekumupa mari yekubatsira mwana kuenda kuchikoro, asi ndinomupa basa rekuita rinomupa mari kuti aendese mwana kuchikoro. Handi muri panzwisisa ka? Saka taida kuti abatsire sekudaro. Alright. Hanzvadzi, mibvunzo yenyu yese yamatiigira pano iri very valid. Very, very valid and very good questions as well. Saka, muri ipapo, I'm making another plea again to Charity, Mary, Yada, Mamende, waunza nyanya yako woga
mazita akabudikira. Kana uriko, tine mubvunzo yatida kubvunza. Yabvunzwa nahanzvadzi. Yakanaka kubvunzisisa kuti tinzwisise kuti kana paine varuda kubatsira, toziva kuti votangira papi, tonyatsoziva kuti situation yako yakamira sei. You can ask either to be aided or kana usingadi kuonekwa face, unogona kufona pa phone number. Tome pa way forward. Hanzvadzi, thank you so very much for your contribution and your valid questions that we need to tackle. Sorry? Additional point. Additional point. You can go on. You can go on. Brother, are you there? Brother, let me drop you and bring, can I drop you and bring you back? Okay. All right. Okay. Ratochinja zvechiwa. Maita basa hanzvadzi. Clear voice. Okay, let me make the plea once again using Zamataura issue. Charity, Mary Data, Mamende, kana uripo pa live. Ndinokumbira kuti ufone. Kana uchikwanisa kufona kuda kudisguisa voice rako, unobata mhuno asi usazobata kazvinozokutadzisa kana kufema kwacho. Unobata mhuno kuti upresente nyaya yako in case pane varuda kukubatsira. Thank you so much, my brother, for your contribution. Maita basa, brother. Okay, let me try and return my calls. Are we up? Vanzvadzi vapoza ma-questions are very valid. Atinganide kubvunzawo anti-Charity kuti zvakamira sei. Auntie Lo, how are you? Hi, I'm fine, and you have a long time. Long time indeed. How are you keeping? Not too bad. What's your take on this? I think this topic really, yes, it's a problem, but we need to really look at it broad. Because, hey, I think yatambudza vanhu vakawanda sandachive chidzidzo. But chiri kuramba kuita chidzidzo Auntie Lo, chiri kuramba kuita chidzidzo, because this is not even the first time that we have spoken about vanhu vanosiya vana kumusha vachiuya vachitsvaga vamwe vanhu vekugara navo, vachitoita vamwe vana futi vonosiya kumusha. Iri kunetsa. Ndatiedzeipo kuti mbonyatso maybe kudzika kudzidzisa chaiko kuti mboridza mhere chaidzo kuti vanhu vanyatsonzwisisa, because rakutoita senge dambudziko rihombe chairo. And some are not learning kuti this is a mistake, can I correct myself? My point is, kana ndaita mwana handiti ndaita first mwana wangu wekutanga, it's a mistake. Wechitupa ndinonodanana nemurume uyu anenge ari kuziva kuti ndine mwana handiti. Unless kana akanga asina kudeclare mwana wake, ipapo ndo pamwe patinoda kubvunza kuti akanga adeclare kumurume uyu here kuti ane mwana. Because rimwe dambudziko rozoti unozoita mai rudzi yekuti unonozvara futi vamwe ukanganwa uyu. Zviri kutoitika handi. Zviri kutoitika zveshuwa, and it's not a joke. Chidzidzo chihombe timboedza kudzidzisa vanhu, because hey, tanzwa madambudziko akanyanya stereki. Are related to this? Related to this. Ndisingade hangu kutaura, kune vandinotaura navo kuseri, ukanyatsoinda deep into why like story yake is like this,
unoona paine tumwe tuma issues turipo twekuti uchibvira mukukura kwemunhu vamwe vanhu vanoleka confidence pavari ivo, uye vanongoona kuti kana vasina kunge vakagara nemurume kana kuti vasina kuwanikwa nemurume, even vanosiya vana kudzimba kwavabva, they don't feel like they belong, they don't feel like vanhu here, I don't know. Ndozvandinenge ndiri kuona zvakawanda, but mabackground anosiyana, saka tinenge tichida kunzwa iye kuti atiudze mafambiro ake nemakuriro ake, kuti chakazomupa kuti anosiya mwana atsvage mumwe murume, whether iboyfriend here kana kuti murume. Zvese izvozvo tinenge tichida kunzwa kubva kwaari. I think tinofanira kumbonyatsodzidzisana especially kuvakadzi nesu vanhurume upbringing kuvana vedu, zvizvo zvatiri kupa vana, zvizvo zvatiri kudzidzisa vana. Okay. You can start it off and include it in what we are talking, whilst we are talking this topic, Auntie. The floor is you. This case is sort of similar to another situation in South Africa. And then you sit down and look at, hang on a minute, but why kukanganwa mwana chipo kuna mwari? Saka na wandita ndine vana vangu 5 unotomatakura vana vangu saidho uri kundida nevana vangu vanoti hausi kundida. Let's learn to draw a line. Ndoshingirira vana vangu ndiri ndega. Kwete kuti unonosiya vamwe unotanga imwe futi. Drawing a line, you can only draw a line. Ndine mwana futi wandinaye kuseru. Sisi vavo vane vana 5, vane mimba yechi6, vane vana 5, and mwana mudiki, she is kuma 30s, vane 5, vane mimba yechi6, but kumurume wavainaye, vandiri kutotaura naye, ndiri kutaura navo both, kumurume wavainaye, kuti vane vana 5, ndakaudzwa neshamwari kunzi haasi kukubudirai pachena, because nyaya yakanga yauya neshamwari ichiti mubatsireiwo weduwe. Haana kuudza murume chokwadi. Saka murume ndichitaura naye haasi kutoziva kuti ane vana 5, nhumbu yemurume iye ndeyechi6. Haasi kuziva, akadeclarerwa vana vashoma. Finish. On this one is really no comment, because hey, 5 vakwana, 1, 2 womira, 5, 6 ane 5, ane nhumbu yechi6. Kana vari pano murume nemukadzi, vanhu ivo vanoziva zvandiri kutaura. Ndatofumura guri. But haana I think this one, you need a day, like ndatimbojegesana tinyatsodzidzisana, because hey, taakubuda mugwara nezvimwe zvinhu, because makumbiro wacho tinonzwa tsitsi nevana handiti, but it's not fair kune vana, because unongobatsira mbichana but haupo futi. Yeah, ndizvozvo. Thank you so much for your contribution, and zvinhu zvacho and hazvina formula. Tiri kutaura yauyu yemwana 1, pane vamwe ane 5 haana kana kutodeclare vana vese, akadeclare vashoma kumurume, saka vanhu vacho kubatsirika futika kunonetsa, and iye muridzi haana kundiudza. Ndakaudzwa neshamwari, ndiye akamurifeya, ndiye akandiudza kuti anti munhu haasi kukuudzai chokwadi kuti ane vana vangani, anondiudza 2 iye ane 5. Kana achinge to that extent anobatsirika chirudzi. Anditi kana uona problem yako upfuma kuti ndozvandiri izvi, pachena batsirikike. Vanhu vacho vanonetsa ava anti. Regai ndi macalls akuwanda, regai nditore macalls. Thank you so much for your contribution. Oh, what have I done now? Hello? Let me try and call back some people. I can see you, vanhu vari kuda kuedwa. I can see you. Ndinokuchingamidzai pachirongwa makadini? Hello? Maswera sei? Taswera hanzvadzi, maswera sei? Maswera. I think ini ndachida kumboti dzokere pamashure penyaya pane zvandandichongoona hangu
about it. Kuti chekutanga ini ndikadanana naJanet ndoda kuona kuti Janet anogarikika naye here kana kuti agarikike naye. Kana asingagarikike naye, let it go. Munozviona sei kuti anogarikika naye? How do you see that? Time yekudanana itime yekudzidzana. Okay. Kuti munhu anogarikika naye here and agarikike naye. All right. Ukaona ma-red flags awanda pamunhu, pane iyi, pane yekurova, pane yerafu, pane yekuti akadhakwa anotaura kuti asina kuswera, pane yakadai neyakadai neyakadai. A lot don't know this is a red flags. Okay. Woma-entertainer ane mamwe ma-red flags ekuti tinoona kuti no, ini ndauya ndasiya bhutsu musetting. Ndogona kuti kwanze no, usasiye bhutsu musetting, umeenda nesa bhutsu pashureki. Kana ndibhutsu dzako kana dzichinwa ngadzigare mbatso. Ipapo ndo pandiri kuona kunge patiri kurasika. 1. Pepiri ndiri kuona sokuti security 1 either vanogona kunge vasina kuudza murume chokwadi kuti ndine mwana, Possibly. kana kuti havana foundation. Ndopata ida kudzokera pafoundation pepe ndeyekudza kuti iwe shamwari ino handida sendere mhau ine mhuri yangu ine mhuri yayo. Unozokwanisa here kuti inini ndoda kuitawo zvandoda ndaita mabinda kuti pamwe ndichengeta mwana isiri pamwe chete, asi ndoda kuita zvakati nezvakati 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 nezvakati, ndava ndine vana vandakasiya kupo. Mukasabudirana pakutanga, ndinoona kuti kuzodawo zvigadzirisa pamberi kunogona kunetsa. Okay, saka inini ndikagara ndakuudzai kuti kumba kwedu atete edu anozoroya, mai vangu vakazoshata vakazodai, ndo mentality yacho yana iri mumusha, kuzoichinja tamumba kuti ini ndakakuudza kuti vana ava vanozoroya, vana ava vanozodai, zvinonetsa kuchinja. So ini pamwe pacho ndinofunga kuroorwa hakuna kumboipa. Then kuna mwana vanogona kupretenda kuti yes munhu kwaye ndinechengeta vana vako, ndinozovana tinozoonana pamwe chete nepakadai. Ini ndinoona zvimwe zvacho mukaona kuti zvinhu zvazvigadzirisikika, hatikurudzirani hedu divorce, but zvimwe zvacho siyai. mumwe mubvunzo hanzvadzi mumacases atiri kutaura akawanda stereki iwaya ekusiya vana, is it they are married or they are living as boyfriend and girlfriend? That is the question. Okay, let me give you a good example. I think vanhu vari kungogarisana kunoko, zvekutongogarisana. Kana vangobhohwana votosiyana ipapo, maybe within a week or so wotonzwa ndatogarisana, within a month or so vatogarisana, which means kudzidzana apa hapana kwamamuchataura kuita. ndo pane imwe problem ipapo. Saka ndikuona sokuti idambudziko guru. Zvimwe zvacho zviri muculture yedu, pane pamwe pandinoiti iri biased to the extent yekunzi saka usatoroorwa. Aiwa chiitai muroorwa vasikana, taakuda kudya mafukidza dumbu. Ko hamusatova nemurume nhaiwe, zvakakuita zifi. It's I don't know what can I say. Kana usina kuroorwa, there's something chakashota. You know why it's like that, Andradzi? Personally, I'm saying personally, that's me thinking, my own thinking. Personally, I feel kuti culture yedu inotisungirira kuti kana usina kuroorwa hauzi munhu. Inini I'm thinking kuti culture yedu inotisungirira. Culture yedu iri biased ipapo pekuti unopiwa pressure yezvimwe zvinhu zvisiri necessary. To the extent yekuti uchanopinda mumarriage nomwe munhu wakungotoreka ndipinde mumarriage ndienze ndaroorwa. I've noticed in my South African, there's a lot of people who know God, no, ndine mwana wangu 1, ndine mwana wangu 2, na baba wacho takasosena, baba wacho anga ina problem, yakada I was controlling, I rover, ID, so I let it go. I need my peace. Saka pampacho ndrokuti
hanzva dzedu it's good kuti ibude pachena. I don't think tingatadzeketa kana $5 kana $10. Yes, tiri kukorekta mistake yake. Okay. But kukorekta mistake yake kwatiri kuita hatisi kukorekta for the sake of ear. Asi tiri kukorekta mistake yake because of mwana. Because tinogona kuita kana utsvaga kungoti taisa $10 tabhadhara mari yechikoro yemwana yegore rese. Ende most probably mafees ekumishoko haadhure $20 $30. okay. Yetemu. Saka muchaona kuti $60 ndiri kudiwa pamwedzi. Mumwe munhu anogona kuti no ndine $60 akandibhadhara mari yechikoro yemwedzi wese. So we need to correct her, and patichamucorrect, we don't need to judge her. Sure. We need to correct in a rightful way. Because imi mukange muchimwa wandikati muchaona mapapu nedoro ramunomwa iri. Sena nefodya iyi, fodya inouraya iyi. Munotsvaga way yekuzvidefenda nayo. That's very true. That's very true. So tikataura kuti unoziva Serena, ndikufunga kuti chimbotsvaya kuti fodya yenyu munoiputaka 1 per week. Kana pa 1 per day, mumbosaya zvekuti munoputaka 4 per day. Then ipapo papera mota next week kuti adimbotry ka 2. Meaning to say you are now adjusting. Yeah. Saka apa kuti way yatinomuonesa nayo nyaya yake yekuti mwana haasi kuenda kuchikoro arikugara nemumwe murume shouldn't be a harsh way. Yes, let's not attack here. Because munhu uyo maonero andiri kuzviita ari kutaura kuti ndiri kugara nemumwe murume handiti asiri baba vake. Meaning to say on another side baba ava vanoziva kuti kune mwana, but ari kutozvodza kuti no uyu mwana azovangu. Ende munaziva kuti vamwe vana vamwe varume tine system yekuti kana takadaro tinokuudza kuti hauende kubasa, ina ndina mukadzi anoenda kubasa, handina mukadzi wangu ndochengeta ndega, vana vangu ndochengeta ndega, handidi zvokushorwa nekudini. Kune varume vakadaro kuti handina mukadzi anoenda kubasa. Yes, variko, ende takangokurawo zviri kuwana baba vedu vachitongoti handina mukadzi anoenda kubasa. So my point is, anogona kunge musikana waye atori panguva yakaomawo nemurume wacho. All right. Okay. So we need to help here, but ndikufunga kuti timubatsire nenzira yekuti anofila kuva comfortable. Because by the end of the day muchazonzwa kuti pane dzimwe nyaya dziri deeper than nyaya yekuendesa mwana wachikoro. True. Very true. Muchazonzwa kuti pamwe ari kurohwa day in day out. So tikaita zvekumuattack ndikuona sokuti tinogona kuvhiringidza. Inini paisa comment yake ndangoti Mwari ngaatibatsire. Kozi ndatya unamudza mamasoko akamaverenga. Maionawo comment masikati, maionawo. Yes, ndinatokomenda ndikati Mwari ngaatibatsire. Okay. Ndozvandakwanisa. Kozi hatizivi kwatiri kubva nekwatiri kubva uko kune zvakawanda. Yeah. Muchazoona pamwe musikana watiri kutaura nezvayo yakakurira kumasowe. Not kumasowe, I mean kuchechi inonzi chechi yekwamarange. Yekuti mukadzi atauri chinhu about kamurume ndiye anotaura. Pamwe ndo marriage yatori. As we are speaking. Possibly. Saka arikanga ari muzvinhu zvakadaro akatomanipulatewa kudhara. Haana kana zvekuti haana kana saying. Akatotsvaga sympathy through isusu. For an instance, regaiti ndipe a good example irikuzikanwa nemunhu wese. Mai Levi vakafirwa nevakashaya mwana wavo for a long time. Handiti vakadzoka kuSA vakasogara kuSA vakadzoka kusoshanda. But vamwe vanhu vazopa vakaonesa kuti no, there is no need kuti mugareko kumwana asiri kumbouya kuno Zimbabwe. So meaning to say ivo vari vega vane pakufunga, vane pavanogumira. But pamwe pacho vakuda isusu as a community kuti timubatsirewo munhu asidzoke panzvimbo. That was my contribution. Thank you so much. Tose kana tiri mumasituations kufunga tinosvika pane patinogumira mukufunga. Sometimes tinotonida vamwe vanhu kuti vatibatsire. Ndatenda zvangu hanzvadzi maita basa. Let me try and add some people. It looks like we have more and more questions. Simiso, I'm adding you. It looks like as we discuss story ya Sisi Charity, tine mibvunzo yakawandisa
yatinonida kuziva. I do agree with brother kuti kana munhu auya nestori yake mukamubvira kure munonzwa mo, mukaataka munhu anoholda back kutaura. Tane mibvunzo yakawanda akaudza murume here kuti kune mwana? Ari kurambidzwa kuenda kubasa here nemurume? Akaroorwa here nemurume waari kuti murume waari kugara? Declined, antiva decliner. Let me add someone else. Deborah, I am adding you. Akaroorwa here nemurume waari kugara naye kana kuti boyfriend? Mibvunzo yese iyoyi. Saka kuna vanzvadzi vekutanga vapoza a lot of questions. Vanzvadzi vari kubva vapoza a lot of questions. My plea, Charity, kana uripo, usiri kukomenda because wanzwa kuti nyaya yatiri kutaura ndeyako. Charity Mary, my plea is call so that we can discuss and map way forward. Tinyatsonzwisisa ma questions ari kupozwa nevanhu aya. Tiwane mhinduro, toita way forward kuti todii. Chida munhu anenge atori genuine but haana kupresenta story yake nezvinetswa zvaanazvo mustori yake. Saka tinenge tichida kunzwa kubva kwaari. Uri pano pa comment section, uri same situation here fankasei ina Charity yokuti wakasiya mwana kumusha, uri kutambudzika kuti mwana wodii naye, kwawakatizira kana boyfriend yauri kugara nayo kana kuti murume wauri kugara naye currently haana rubatsiro rwaanokupa pamwana wako kana kuti vana vako wavakasiya kumba. Have you got a similar story to this? You can also call on the number that is pinned below. Wotionesawo kana kuti wakaroorwa kana kuti ukugara nemurume kana kuti wakatizira nemurume ari kukwanisa kuchengeta vana vako kana ari kukwanisa, muchawanana ndezvipi zvawakaita kumuzivisa kuti une vana uye akazvitora sei, uye kana ari kuzvigona zvekuchengeta vana vako muri kuzvigona sei. Probably mukachipakurirawo. Zvinobatsira vanhu vakawanda vari mucomment section vane vanhu vavari kugara navo vasiri kuaccepta kana kukwanisa kuchengeta vana vavo vavakasiya kudzimisha yavo. Uripo here ubatsirane nevamwe kana nasister varipo? Charity, I'll continuously say, call me on the number below. Or if you don't feel comfortable because of the comments that you saw during live yaitwa na SIS MELLY yekubatsira vanzvadzi vedu, nditextire pa number iri pinned below and we can talk. Nditextire pa number iri pinned below and we can talk if you don't feel comfortable to talk at the moment. Ndinokuchingamidza pachirongo makadini? Tiripedo makadiwo. Ina just kuda hangotaura zita rangu but ndoda kungoita contribute kune topic. It's a good topic. No, you don't need to kutaura zita renyu. That's okay. Okay, thank you. Ini ndanchida kungotaura ndatangira hangu live pakati andinotangira pakatanga. Okay. But I think kunzwawo nevafona kuti ndingobatawo just enough. Ndiri mumwe wevamwe vamataura pekupedzisira kuti akazowanikwa maybe ane vana vake, muri kuzvigona sei, azopinda sei. Ini ndanchida kuti ngocontributa kuti vakadzi, I think it's very important kuti unofana kushare munhu kana une vana kana uchida kupinda murelationship. Mamentiona one of the most important points kuti pane kamwe kakuda kumanyirira maybe kuti maybe wambofela wambopinda mune imwe imba kana kuti waita vana.
uzofila kuti maybe handisi adequate kana kuti society haisi kundigamuchira kuti ndiri single mother and things like that. And you feel pressure kupinda relationship. I realize that kuti izvozvo zviri very common and zvakawanda, even vanhu vasingazvibvume kuti zviriko. But chikuru ndechekuti inini ndinoda kukurudzirawo madzimai, munhu kana une vana vako relationship yakamboramba kana kuti wakambovaita meno 2 3 4 handiziva hangu namba, it's very important kuti utange kushandira vana vako, munhu akuwanewa nemasanzu ako. It might take a while kuti maybe wamboenda kuSouth Africa kana kuti waenda kuBotswana uda unobatanidza kunoshanda, vana wambovasira kana kuti vabereki vako, kana kuti waenda kuHarare chaiko vana vari kumusha. Zvakakosha kuti ushandire vana vako ukwanise kugara navo usati waconsider relationship, kuita kuti munhu waunosangana naye akuwane vana vako ende mastandards aunoda kuita zvinhu pavana vako wati wamaintaina kudhara, because it's very difficult kuti unzi mumwe munhu kuti tanga vana vangu ndoda kuti vaende private school, vana vangu ndoda kuti vadye cereal makuseni, handidi kuti vaite izvi, but iwewo usiri kukwanisa kuzviita. Zvakanaka kutaura kuti ine ndine vana 2, handiti munhu andiona kuti ndine vana 2, uchaonawo pandichagara zvandinoitawo nevana vangu, lifestyle yandikwanisa kuva afforda, zvandinotarisira. Muri kunzwisa zvasiyana kuti ndiri kutorwa vana vangu vari kwagogo, munhu anditora kana kuti achandimitisa kana kuti uchanditora wondinyepera, vana vangu vari kwagogo ndazokutizira, vana vakunzi ngavarambe vari kupi kwagogo. Izvozvo ndinopokana nazvo. Ini ndinofila kuti mudzimai wese anofanira kuprioritize mwana wake kudarika mwana wemumwe munhu akura akutochena musoro akugona kuzvimirira. Ngatitakurane nevana vedu, circumstances differ, but munhu labor kuti ushandire vana vako, even usingakwanise kuvaendesa kuprivate school, government school iyoyo unongochiratidza munhu masipi zvaunoda pavana vako, munhu ngaazokuzunza waanawo zvireruke. It doesn't mean kuti kuva uri wega it's the worst thing in the world. Kune vari kutoroorwa kunze kwenyika ukindoziva vanoroorwa ma49 years ma50 years. Companionship chaiyo yekuti vanhu vakuita companionship, kana kuti munhu unotoroorwa une 30 iyoyo nevana 5, kotaurwa ndisane mumwe munhu ane vana 5, zvinotoitika. Indiri mumwe ndine vana vangu 2, munhu akandiwana vana vangu ndanditori navo, asi ndaitoramba kuti handidi kusvika vana vangu ndaanavo, ndoda kuona kuti unointeracta sei nevana vangu, ende ndoda kuona contribution, and I wanted someone ane vana as well, kuita kuti ndione kuti anobatawo sei vana vake. Vangu inini vasipo ndisati ndaanavo, unoconsiderawo zvimwe zvinhu zvipo. What can my son learn from you? I have a son. What can my daughter learn from you as a father as well? Anotarisira chii kana ndazogara nemi, zvekuti uchandimhanyisa kana kuti uda kundiroora wandiverengera mari, that was not important, but chiri important ndechevana vangu. And I waited until vana vangu vaita vauya ndaanavo. It took me a while, but I waited, and that was so important for me, because I realized kuti musociety yatiriyo kunze kwenyiko vamwe vanhu vaitatarira kuti vana vake vazouya, munhu atanga kuita mamudzu kana kuti matoinvesta matenga dzimba maane mota, but hauchakwanise kubuda mazviri because situation yacho inenge iri terrible, but vana vako vakugara vakatswikinyidzira. Izvozvo women should prioritize that. In a situation in where I just save a platter isina vana vangu, I will leave. I don't care who's counting kuti ndabva kangani, vana vangu ndinodhonzana navo, ndichiita sei ndichienda navo. Why are we saying that? Mwana ndo hama yako vedu, ngatisade kunyeperana. Mwana ndo hama yako. Murume anogona kutsvaga vamwe vanhu 5-10, iwo baba wavo anogona vakatondisiyiwa vachienda kune vamwe, zvinotoitika izvozvo. Asi vana vangu ngaazondisiya akura, asi ndoda kumuitirawo zvandinokwanisa kuita semubereki, because ndo priority yangu. So munhu ngatisamhanye. My advice is women should not rush. Relationship will find you wherever that is. But mwana wako it's a little makore mashoma chaiyo kuti ndaita mwana wangu at 20. By the time pavachasvika 18 apwa university mwana atobuda. Kana wakuda kuzotsvaga namhino nasekuru ningi makuda kundendedzana, wakuda companionship yekuti unozofona someone, unozozviita asi vana vanenge vatokura vatobuda. But time yaunopata pamwana wako shomanini. We should treasure that and value that as women. And also treasure ourselves, because the relationship doesn't define you. Define in Greek. Chinongo define
iwe as a parent. And wega iwewe zvaunoinstira self-love yakakosha. Kusava desperate kwakakosha futi. Kutoteramira futi kwakakosha. Wait, be patient. Vamwe vese vanogona kutotorwa vachienda nemuchato wogosara. There is no need to. Ini ndiri musuch relationship with co-parent zvakanaka nababa vevana. Vakatozoyowo kuti vaakutoonawo kuti baba vandinawo zvinhu zvekutoita zvekutoendera mberi. Okay. But munhu anga ndamirira kuti aone kuti vana vangu vanovabata sei. How does he interact with my son? How does he interact with my daughter? Anganinge atori muoko ntsindo kuti vana vari kuenda kuchikoro kure, ngatitengere vana mafoni. Vana vauya kunoko, transition yevana ngatimire akazvinzwisisa. I need my time nevana vangu. Ivo ndisanda kuintroduce because I've been away from my kids for a long time. That was important for me. Wow. And akazvikuona izvozvo. Aitoiti koma relationship because munhu anenge achikuforsa kuti zvine basa rei vangu ndakakuratidza vanhu ini ndine zvandinoda pavangu inini, and I've been away from them for a long time. I wanted that maintained. Wow. Saka kudza musoro mangu kuti kana achandisiya but vana vangu they are still priority. Nhasi zvikanzi zvazopava going forward ndinodhonzana nemasanza angu tichienda. Wow. Well done. Well done to you. And if I might ask, how long was your wait? I've been away from my kids for 5 years, and I met him 2 years when I was at Wauya. Okay. And 2 years iyoyo vanhu vasati vauya anga kuti ndiroore ndichate titange kugara tese, but ndakatongoshingirirawo kuti ngazviite sezvazviri. And then my kids came. We had to wait another, I think, almost a year. Vana ndo vakatozoita kuti zvikasire because they were okay with his kids, and pataitravel kuenda tese, they were. I wanted to see if they were okay because they were old enough. But once we see, I'm now in another relationship. And what does it mean? Kana ndamune image relationship kwetoti vachingoburuka ndege ndakutova ava ndo vakutozova ninge ini zvazoti uncle wenyu Dedi, uncle wenyu. Yes. Wow, thank you so much for. But he introduced me to his kids, I think maybe 3 months into the relationship. He was ready. He was ready. Because wakasiyana, background yenge yakasiyana. Okay. Wow, thank you so much for sharing your story, Kola. I can safely tell you it will encourage someone, even aripo pa comment section ipapa, kuti it's worth the wait. Not kungomanyirira. Chokwadi chimwe chiripo vakomande chekuti varume vanotarisa way yaunotreata vana vako. Very true. Don't nchanacha utaurisa. Very true. Iye ndakanotisa kuti zvekuti date vevana vari kuita kana kuti havaite vanoparticipate. Vana ndisati ndanavo akatanga kunzwisisa kuti right vana vari kuZimbabwe, mafizi ekuZimbabwe emari. Zvinoitwa nevana vanodiwa, those things handiti. But besides that, kuti date vevana, I think akandibvunza mazwi ekutanga kuti take yake pavana ndeipi. Ndikamunzwisisa dynamic iripo. But aindoona ndichipika ma-extra shifts, ndichibva kufull shift ndichienda kunight, kuitira kuti vana vangu vawane zvakakwana. Kuenda kuvacation, vana vari kuZimbabwe aizviona kuti vana vanoenda kuvacation, kuma-private schools aizviona kuti ndiri kuita labor for that. But at the same time, treatment yangu inini ndo yandakanotisa kuti aizviona. Zvandinoda. Ipapo, I totally agree with it. I can relate to that. Kuti ndimumirire kuti vana vangu vachazoti iye achavaitira kutaura chokwadi. Ndakatadza kuenda kuma-weekends ekunogocha kana kunofara vana ava ndichivashandira because nandisinavo. Wow. Handiti projects wangu vana ndinatwo kuZimbabwe ndakaita forgo so much. Aizviona ndichizviita, but chandiri kuda kutaura ndechekuti munhu anonotisa matreatiro aunoita vana vako. Yes. Inini vangu kuti utaure kuti izvi ndinoappreciate kuti anocontribute, but ndakanotisa kuti akanotisa zvandinoda akafamba nazvo just the same way yandakanotisa zvaanoda pavana vake. Same here. Ndafamba nazvo. Mai vevana vake vakashaya avapo. Ndonzwisa kuti it's a sensitive issue for him. Vana kana ndichivabata ndobata, so ndakatozvidzidzawo nemaitiro anoita. But chikuru chakaita kuti naye nhau yevana because akandiratidza kuti akanzwisisa vana vangu.
kuti vana vakakosha, kana ndiri kuda munhu uyu vana havakaita sei vakakosha. So treatment iwoyo yaunoitira kuvana vako munhu anouya nayo zvakafanana nekuti uri kuZimbabwewo murume uchada kuisa pamedical aid iye nevana vake vako ivo vari kusara. Panorapwa vana vangu ndopandinorapiwa ini. Ndizvozvo. Kana kuuya nepackage deal ngazvisaite sei, ngazvisauye. Handingati vana vanonorapwa kuHarare hospital inini ndikuenda kuAvenues. Let it make sense to me. No. Wow, Kola, thank you so much for sharing that story. I could easily relate to what you were saying, because in enough, you know my story. Kuti, she was saying kuti itira vana vako zvokuti munhu wauchawanana naye anoona uchitoitira vana vako. Therefore for them, it's for him it's easy kuti aite zvinhu nekuti uri kutomuitira kudhara. Haikona kuti mwana haasi kutoenda kuchikoro uinaye, haasi kutoenda kuchikoro nekuti school fees pamwe iri kunetsa, kana kuti uri kuconcentrata nekuendeswa kuKFC kana kutoendesa iwo mukomana kuKFC, and you expect kuti kana maamese uchitanga kukumbira school fees. It doesn't work like that. I can relate to this lady. I worked hard for my children. When I found someone, he found me ndichishandira vana vangu, to the extent that up to today haana problem yekubvunza kuti are the boys catered for. What are we doing for the boys this month? And on ndo ipapo pandinoti inini my friends knew kuti when I came here ndisina vana nditi it was not easy for me, because I had lost one of my kids before I came here. So sorry. Thank you. Ndaitadza kana kudya zvinonaka kunzvisa kuti ndaiti ndikapinda mukusira vanhu vana vako is not easy. I want to say that. Ndaiti ndikapinda musupermarket ndikatenga mafruits ese andaida kana kuti zvandenge ndichida kutenga masupplies angu e1 week, ndikatenga ufunga kuti my son loves apples. Anga achiri when I left he was 4 going 5. Ndakazomutora 10 here akuda kuenda 11 I think. But ukataura naye anenge achitaura kuti no, I need my apples. Muziva zvekuti wasiya vana pamba pakawanda. Hapana munhu achanoti yemwana mudiki panapa nditi kuti my apples akatenga ngatisiwo zvemwana pasaidi ana. Ndaitadza kudya like that kunetsekana. Aizviziva kuti akandiendesa out kuti unodya dzimwe nguva sometimes ndaichema kuti ndaitanga kufunga kuti na vangu that kana handizive kuti I'm not saying my kids are so special, but I feel kuti mubereki wese especially mai vakatakura nhumbu vakapinda mulabor it's a burden kuti unzwisise ndingafare here sure kana iko kuningirikana. I'm sorry to use this language kuti ndingadzungaidzwe musoro nekuti mumwe munhu ada kundibuditsa mvura zve5 minutes ndokanganwa vana vangu. It won't work. Well done to you. I hear you. Thank you so much for sharing. Comment section anzi tiri kudzidza pano shame. Ndinongona vanhu vari kuiSouth Africa vachiiza shame. Anzi tiri kudzidza pano shame. Thank you so much auntie for sharing your story. Ndaona mati anzi murume wacho murungu chete. Vanhu vemukoma varume vacho varungu chete. Aiwa, ndinotenda, you have shared your story well, and I applaud you stance yamakatora yekuseta pace yezvamaida pavana venyu. Pakazouya bhururu akatoona makaseta pace kudhara, therefore it was easy for him. I can relate to you because story yenyu yamataura ndiyo story yangu chaiyo. Exactly, story yenyu yamataura ndo story yangu. Ekupedzisira kuti ndive naye handiti pekupedzisira pakutanga pacho. Ndaishanda basa reMonday to Friday, then Saturday ndaita leave in kubva Friday kusvika Sunday. Saka paaida kundiendesa kungoenda on a normal date akandibhadhara salary yangu yeweekend kuti ndizorore, because handisina kumbozorora ine year kuti akwanise kundiendesa kudai because ndandiva but ndaitovapo kuti handira kukuendesa kwakati pandaifunga kuti saka ukandiendesa ndikutoluza 500 ndozoita sei pane izvizvo. And I was transparent kuti ndiri kugadzira izvi kumba, vana vangu vanoneta izvizvo. Pandichazorora time yangu yekuzorora yakwana, you can always go on a date. Ngatizive zvatiri kuda nezvatiri kuda.
imimi neni tinenge mukomane munin'ina. The first time that I went on holiday ndichiendeswa naBhururu, I said I can't go because ndinoluza out mari yekuti unondiendesa kuLanzarote ini ndichifanirwa kunge ndichishanda hangu ndichiwana mari for my boys. And he did exactly the same like he did for you. He paid Maria Chokuti. I want to go with you on holiday. Saka, if that is the case, I might as well pay the money. Saka, Aiwa, thank you so much for sharing, your auntie. It was a date. I can't deposit salary. I'm going weekend you. But I didn't out Musa Saturday. For just 2.5 minutes or so. Kumba. And just finish no shamisa. Ndukure voti ufungai kuti wandipa salary yangu anditi kuti uspend 2.5 hours neni tekungotaura kuti ngani. That was just about it. No date kuti tizivane kuti saka iwe unonzani unonzi chi. But by pangopesa ndaito muti no it's okay ndokutongo kuziva ndikutaura newe ndakambokuona. Ndandasangana munhu ndakasangana naye kubasa, so I just gave you that kuti ndangoti museke yenyu kuti munhu ngaazive zvaari kuda. Yeah, I know you're just using it as it happened to you, but you are using it not to braga, but as an encouragement of how important your children are before Murume. Aiwa sisi vari kuda kubatsirwa vanobatsirwa zvavo basa ngaritsvagwe basa. Munhu unenge uri pabasa zvinouya uri pabasa, whether wazopinda ukafunga kuti uri mugwa kuchichi munhu ngaashande. Kana utori nevako vana utori nezvako zvaunoda kuvaitira semubereki wega, even on the side zvikazonzi zvanaka hazvina kunaka zvekuenda nekupi, ngatishandirei vana, tirambe tichishandira vana. Thank you so much, auntie. Thank you so much, auntie, for your no matora nguva. And you had you have got the experience. You were in the same shoes. Therefore, mashare mukazivisa or even vari mu same shoes. Kuti unogona kudai aikona kumanyirira. Set my standards ako first, so that whoever comes vanokuwana uri pachinzvimbo chiri nani. Thank you so much, auntie. Take care. Thank you so much. Thank you. Ine topic yakanaka shuwa tikuitirwa zvakanaka. Thank you. Tatenda nesuwo. Bye. Okay, rega nditore iri kuno call. How do I yatodzima? Let me take another one. Yeah, I think the auntie of Mbudzi vanga vachifona stereki. Wow. Ava vati nemo. Ndinokuchingamidzai pachirongwa makadini? Yes, Auntie Selina, how are you? Sorry, can I get back to you? Ndirakuona private call iri kuramba ichinifonera kuti ndiani. I'll get back to you certainly. Okay. Sorry about that. It's okay. Bye. Right. Private call makata futi. Ini ndakata auntie. Okay. There's nothing that I can do vakata. Let me get back to auntie. Chiezata, how are you? Head bowed. Thank you so much for your understanding. Vakufona futi we private. Vachafona after I mean. You can go on, the platform is all yours. Okay, the baby sister from Zwarabda. Ndakadzidza kuzwarabda. Hey. Yeah, you were with my sister in class. It's okay, but that's beside the point. Ndoda kungoti ndibate nyaya iyi. Ndaibatirawo pakati. Okay. Nyaya ndiri kuda kutaura nezvayo. Kazhinji vakadzi havatauri kuti vane vana. Kana uchitarisa nyaya iyi, I'm a counselor by the way, but ndine zvimwe zvandinoita. Okay. Foundation yemusikana anenge achiita withhold information is very important. Okay. It's an indication yekuti atori murwere panotoda healing. Kwaakazvarirwa zvichida, she is also a product of mai vaiva nevana 5 paina nababa 5. Saka akabva aona madisadvantages
nekuti Zimbabwean society condemns ukangoita mwana wato beyond repair, hanzi unorora mvana. Kana mukaona Facebook vanhu vanotukirira, of which it is not okay. Tiri kutonga tiri society. Saka kana ukapinda musituation yakadaroka, hauchatokwanisi kuti usununguke kutaura kuti inini ndine mwana, because uri kuziva kuti chero vana mai vacho vacharamba, chero hanzvadzi dzacho dzicharamba. Saka chekutanga product ipi ndo zvimwe zvinonetsa. Saka mukataura naye chiri chaumuri kutaura, anotoda counseling kuti muto understand mudzi wenyaya yake. Number 2, we are cases, we are products of cases dzemumadzinzi. Ndiko saka vamwe mutona vachimhanyira kuna Mwari, vamwe vachimhanyira kune whatever belief they believe in. Vanobhiliva kuti zvinogona kuvabatsira kuti vagogona kuita sei kubudirira. Kusiya mwana hachisi chinhu chakanaka, but tiri kusangana nemadzimai ari kuita sacrifice vana in pursuit of their happiness. Vamwe vari kufunga kuti ndikasiya mwana ndichaba mari ndichizotumira kumusha, vobva vaona kuti munhu wakaendera haatombobiriki mari, wakutozobuda pachena kuti kwakasara mwana ari kuda kubatsirwa. Saka chikuru chimwe chandafonera, pakauya nyaya dzinorwadza kudai, ndoda kuti muzvibvunze, who are we to judge? Hatisi vatsvene tese pamberi paMwari. Hatimbopindei pahealing session kuti munhu ngauye nenyaya yake isi tombova vateereri, tongotaura zviya zvinovaka zvinoita kuti munhu apore maronda agone kutaura nyaya yake. Ndo zvanga ndichida kuti ndingoite put across. It's really touching me this story because ndine musikana wandaikansela ane vana 5, vana baba 5. Ndichigara pasi naye ndo yandakaona iri found vana baba 5. Saka her background, she was never loved. Mai vake vakamusiya vakaenda kudiaspora. Vaenda kudiaspora akangosarawo nehama dzamai, aingova anzi ada atonga mutongo wenherera, ada arova, ada akika. Saka akangokura akadaro, saka anotova neleki yekuda kudiwawo. Saka anongoti akadana obva aita mwana anofunga kuti pachaita connection. Unfortunately, it didn't happen that way. Yes, I think antimataura zvandataura kuti comment section hayataura zvainga ichida, but ukagara pasi nemunhu iyeye ukaongorora kwaakabva, you will find kuti there is a lot that will be going on that will make you understand kuti zvaari kuita izvi pane zvaari kutotraya ari kutsvaga rudo rwaasina kuwana kudhara uko zvekuti anosacrifice zvamataura, anosacrifice mwana wake achitsvaga rudo. There is a lot that will be going on. If people would understand that, then we would be very slow or not judge at all. Zvakafana munhu anotuka vanhu hysterically. It means ano-abuswa kana kuti aka-abuswa, saka angori pa-defense system already. Ari pa-defense mode, angoti chakati nyangu asati apedza sentence akutopopota. Saka in this case, this lady ari kuda inonzi help, first counseling before money, because even if you kampa mari, it's not a solution. We need to clean the wound and bandage it. I do agree with you. I do agree. Patinenge tichishedzera vanhu batsira vanhu mune muri kupika. Ndine zvimwe zvandoita kanisisi Selina. Saka counseling aiwa wedwe munotibatsirawo 1 or 2 stories wedwe musadaro wedwe. Ma weekends maybe ndo andogona maybe kuti batsire once in a while ma Saturdays. Ndatora number yenyu, but you have rightly said so kuti munhu anoda kugarwa naye pasi abvirwe naye kumashure. Then you understand what made them arrive at the point yavari iyoyo. Thank you so much. Wedwe ndichakutextira mazita angu mondiziya chekupedzisira. Ndoda kubatsira madzimai. Vane system yekuti ndine havaudzi vari kuti ndine vana, anobva aroorwa, murume obva anonyoresa nemukadzi nhumbu kuhospital, vononyorwa kunzi para 2, angodeclare mwana 1, gamba ipara 5. Mazviremba ane zvainoitira kuti kana wakambozvara kechi 4 taakutarisira marisk akadai nezvakadai, iwe apa wanyepa kuti uri para 2.
maini yawa kunotatarika kuchipatara hauchawani care ungochifanirwa kuwana yepara 5. Saka munhu anongotaura chokwadi from the beginning anozvibatsira medically, psychologically and even musociety unenge watongofree kuti it's okay ndine vana ndevangu. Thank you Sis Melly. Before you go on, can you repeat even my risks of not declaring vana vako? My risks amabva mukutaura dzokoro dzaifuti dzokororo ine simba. Handisi zvangu medical person asi ndoda kungobata ndichienderana necounseling yemunhu wandataura uyu. Ukadeclare kuti iwewe une vana 2 kuhospital vanoti kana usati wambozvara vanonyora vana para gravida 0 para 1 manesi anonyatsounderstanda vachinyatsokuexplainerai para 2 para 3 vane zvavanoitira, vane machallenges avanotarisira kana wakambozvara stereki ka4 kana kuti mapih mapregnancy induced hypertension chichi. Saka kana wamuchembera zvaraka4 simba rapera stereki ka pane help yaunoda yavasingazokupi vachiti aiwa uyu ipara 1 hana kana mwana kana kuti ipara 0. Saka zvakakosha kudeclare zvauri chaizvo kuti medically uzobatsirika even pauchanozvara waane murume uya. Wow, thank you so much auntie, much appreciated. Okay. Information yamatipa ndibatei kuseri tizivane, ndatenda zvangu. Alright. Take care. Bye-bye. Kuti kudaro here asikana, saka munetenge muchitondiona muchitava ndinowaziva zvangu apa. Tobatana kuseri. Wow, handiti manzwa importance yekudeclare. It's not only important that murume wauri kuwadzana naye kana wauri kusangana naye kuti azive, asi medically kana wakunonyorwa kunzi kwai ina handizvizivi ndakutongotaurawo nezvaunga uchitaura, kana wakunonyorwa kunzi ndabva ndaziva kuti ndiya atexta schoolmate, kana wakunonyorwa kunzi uri para 1 iwe uri para 5, kwai zvine macomplications. Saka kuzivisa kubva kumunhu wauri kuwadzana naye kuti uri para 5 here kana kuti uri para 3 kana kuti uri para 1 zviri very important, also even for your own health, because uchaignorewa uchinzi uri para 1 iwe uri para 5. Wa antiselina vane nyama dzati womei dzisisiri flexible vouya vachideclare kuti ipara 0. Let me try and add 1 or 2 people before we wind off our program. Let me try. Yehu, I'm adding you. Yehu, I am adding you. Yehukai, I am adding you. Whilst we are waiting for Yehukai to respond, let me take this call. Ndinokuchingamidza pachirongwa makadini? Hey, muri kuiona sei nyaya? Yakakora inondisasisina way kuti pamwe munhu waanonge achitori naye ina sister charity murume waanotori naye pamwe atori capable okutochengeta vana vake then akanga akamuudza kuti ndine vana hainapo ipapo possibly. Yeah, anogona kunge aitokwanisa kana kuchengeta vana vake. It's always good kutaura kuti ini ndine vana vakati. Inini ndiri munhu wekuti ndakasiya vana kuZimbabwe ndichiuya kuno kwandiri. Okay. Ndikapinda murelationship yandakapinda first relationship, because relationship yandinayo years nezvi87. Saka yandaka yekutanga ndakaudza munhu kuti ndine vana vangu vaviri. Akati une vana vako vaviri, ko chichigatikana baba vapenyu, baba vana vangu vapenyu. Ndikati baba vana vangu vapenyu. Zvikanzapona zvikanzi inini culture yangu airore mbana yangu because anga asiri kuZimbabwe. Akati inini culture akanga ari muAfrican. Inini culture yangu airore mbana. Kana culture yangu inorora mbana inenge munhu anenge akafirwa, noti munhu anenge akarambwa aine vana. Do you get what I'm saying? Alright, I get you. Udenga ndine vana asi
ndine vana asi ndakafirwa aikwanisa kunditora, but ndine vana ndakaramba angakwanisa kunditora. And then ndikati reason yako ndekuchizvamba ukazoti rekete tikudze vana pamwe chete nababa vevana, that's the reason yandisingakutori, unogona kundisiya woenda kuna baba vevana vako. Ndikatoona kuti but munhu ari kuda kutongondikwenya chipoto changu, nobva ndatotiza hangu nechipoto changu. Unotoona kuti saka what's the point, kana kuda nevana vangu vausati watomboona vari kure kure very far away, hautodi kunzwa nezvavo. Saka ndo zvimwe zvinhu zvekuti angaine mari dzake munhu, angaine mari dzake zvokutodaro, but ndakaona kuti it's not important. Chipoto chaikwenyeka alright, but hazvisi important kuti ndinge ndine munhu iyeye, because varume anoenda nhasi, mangwana ndinoona mumwe munhu futi wokuti astand. But mwana hakuna kwaunoreplace umwe mwana, you know what I mean. Very true. Mwana kana kuti mubereki avareplaceke, but murume they are just like buses. If you miss one, you catch the next one. Yes, I get exactly. You. Yeah. So in the varume havambofi vakapera as well. Yeah. And that's what I did. Saka ndakaona kuti kuti mandazosangana newandakasangana naye, which I think was number 5, I think. Yeah, anga was number 5. Which number 5 ndikamuudza which number 5 ndikamuudza kuti ndine vana vangu. Anditi une vana vako? Ndikati anzi inini handina vana vako ivavo ndoda kuti waita sei, aida kuti vaadopta vana vachona. That's how kuimpresa kwakaita vana vangu. Ndikati zvakanaka zvikadi. Saka nekuti ndakangomuudza ipapo zvanga zvakajeka, and hatina kana kumboita problem kana kumboita sei. Pane zvakazongoitikawo tikazongoparadzana, ndobva ndazosangana newandinaye wachona wechi7. Ndikazomuudza wechi7 kuti ndine vana vangu now, ndane vakuwasha nevazukuru. Ndikamuudza kuti ndine vazukuru vangu, ndine vana vangu, plus ndiri kuyamwisa, tazoenda ndakuyamwisa. Ndikati ndiri kuyamwisa, akanditi hapana kana chakamboshata, handina futi angasina futi vana zvese nevakuwasha vachona. Akatongosvika achitongori imhikechiri, achitongorifadzainlo, akatongoti ndaringori green park. Zvakanaka zvikaita zvakadaro. Zvakange advantage yekutaura kuti ndine vana vangu, ndine vazukuru vangu, ndine chii. Takazoona zvedu ngoti ndakaita mukana wekuona kana wiri vazukuru vangu vari muviri yake. Wow. Saka that's advantage yekuti unenge wakataura kuti unenge uine vana. Une trera yako yauinayo. That's the advantage. Une trera yako. Kana usingakwanisi kutaura kuti uri mhandara, handiti usingakwanisi kutaura kuti I'm a virgin, wasangana nemunhu wakwanisa kunzwa kuti ndiri virgin, munobveka kuti handizi alright, handizi, I mean kuti unogona kunyepa kuti handizi virgin but ndakarara nemurume 1. Handiti pamwe nekuti unenge uchingori nemwana 1, ungoti ini ndakangoita mwana 1, ndiye murume wandakangosangana naye chekuti ndikarara naye, ndotobva ndakarara nevamwe varume. Anogona kutozvibhilivha, but kwete kuti une vana 5 wobva wawanza vamwe 2 ungobudisa 1. Madzimai ngatiregedze kudaro. It's not fair. It's not fair kuvana vedu. Muti unodiwa zvawo, but it's not fair. Zvachose anti. It's not fair kuvana. Hausi kuitira mumwe munhu. It's just being selfish in a way. Very, very selfish. Zokwadi anti. Zokwadi anti. Zokwadi anti, what I've discovered, what wango declare zvauri kana munhu asingakude anofamba, kana achikuda anoembracea zvauinazvo izvozvo. Just like you were narrating from 1 to 2 to whatever, but muchitaura kuti
vanhu wokutanga mati akabva ati inini zvemunhu ane vana baba vachiripo hapo handiti maona kuti akabva ataura therefore the relationship ikabva yasizaka. That's a lesson there to so many vakatarisa that you have just said. You declared, you declined, and you moved on. Auntie, there are some people like you who come and say it as it is. And there are some people in the comment section who don't say it. Vamwe vakutokomenta kuti 7 vakusvika kuvarume 10. Saka there are some people that are there just to judge and criticize. But if vachitonyatsoziziva down deep in their heart kuti vandone more than that. Thank you so much, Auntie, for sharing and saying it as it is. You declare, you decline, you move on. That's the way to go. Thank you so much for sharing. When people bring in their testimonies like this, it's to help out others. Let's not be too quick to judge. And let me say this as well. Kana munhu achitaura, let's deceive kana waziva munhu putting someone's name in the comment section. That's very rude. Let's not do that. Okay, kana wakufona, but wakufona kunormal. I wonder. I won't be able, if you are calling me normal, I won't be able to call you back. I think I'll just find one work header and then call it a day. Queen, I'm adding you. I tried to add you, but you weren't answering. Queen, I'm adding you. Tichita wind off. What is the time now? Auntie. Queen, how are you, my queen? I'm fine, Auntie. Could you say? You are Kurinani. Stereki. What's your take on this? Yeah, I just want to contribute a little bit. Tandinoona chakanyanya kukosha kwatiri masingle ladies. Foundation relationship nemunhu waunenge wadanana naye. Foundation ndo inoita kuti munhu akutreat zvinoenderana nezvaunoda pavana vako. Okay, when you say foundation, what do you mean, Auntie? Okay, when I'm saying when it comes to this foundation, kuti matangire zvambotaurwa zvino vamwe macallers. Matangiro aunoita relationship kuti wapinda relationship for 2 months or 3 months uchihaidha vana, usingatauri nezvevana, uchiita zvinhu zvako secretly pavana vako, usiri open up new lover yako kuti une vana. Kune vanhu vanotovanza vana, vanototi munhu akada kutaura nezvevana vake anototi haatomupi chance yekuti ataure nezvevana vako. Vari selfish. True. Vakadzi vari selfish, vasingadi kutombotaura, vanoona, vanojaja varume kuti ndevangu, because they are avoiding kuti iye aswededze varume vakewo paari. Yet anenge achitozvikanganisira iye mukadzi kuti anyatse kuona kuti murume uyu ari sei nevana vake, kana kuti iwe nevana kana kuti haana. Vanditi. Well said, Auntie. Yeah. True. So in this issue, ukangoti uchitanga kudanana nemunhu pese paunenge uchitaura nyaya dzekusplita mafinances ako kuti anoshanda sei, ukameshena vana kana kuti uchifonera vana pamberi pake, I think it's important kuti azive pana kola ataura zvinhu zvine musoro stereki. Ataura nguva yakareba stereki. I supported that. I'm supporting my points ake. Ndikanyanya kuta into details ndinenge chitodzokerera zvanenge achitaura. Okay. But my point yandanyanya kuya nayo ndekuti vakadzi vazhinji masingle ladies vanovanza machengetero avanoita vana. Vamwe vacho vanoti vakapinda relationship vanotarisira kuti murume wapinda naye relationship
ndiye anogona kuchengeta mwana. Yeah. Ndo zvavanenge vachitarisira kuti ndapinda, saka ndotarisa kuti anofanira kuchengeta vana vangu. Iwe wanga asingagoni kuchengeta vana vako wega, wakutarisira munhu wakujora naye kuti achandichengeta vana. Anti, Yes, yes, auntie. Ndakuzokorodza zvamataura kana ndanyatsozvibata ndazvinzwa zvakanaka. Mati vanhu vari kupinda mumarelationship vazhinji vari kutarisira kuti varume vavari kudanana nawo vange vachichengeta vana vavo, and yet ivo havasi kugona kuchengeta vana vavo. Havasi kugona kuchengeta vana vavo vega, but vari kuexpecta mumwe munhu kuti achengete vana vavo vavari kutotadza kuchengeta vega. Am I correct? Very, very correct. Manyasa kubudisa point yangu chaita. Yes. So this is what is happening. Kuti tiri kunyanya kutarisa homwe yemunhu. You don't have to expect kuti mumwe munhu ade vana vako kudarika madira aunovaita iwewe. Anovada through iwewe zvaunenge uchiita pavana vako. Anongosvika ojoin. Umwe munhu anenge asingafariri vana vako, but through mabasa ako iwewe nezvaunoshowa kwaari kuti ukangoona chiupfu wakuti nda kutotenga ndakuisa pasaiti nda kutumira kuZimbabwe, wawana chawawana ukangopinda naye mumashops haumhanyiri kuhembe dzako. Unongoti ukaenda kuhembe dzako kuti ndine mwana wangu ane 5 years, ndine mwana wangu ane 20 years, all those things. Maona unenge uchitomuratidza kuti uri munhu akaita sei, because some men just watch you and observe kuti ndo panotobuda futi character yakunyatsa kuratidza kuti munhu uyu ndogona kumuroora here kana kuti andigoni kumuroora, anogona kuchengeta vana here kana agoni kuchengeta vana. Handiti ndo panozopera mamwe marelationship pakati asati asvika kumarriage. So when it comes to marriage, murume chaiye anozofila comfortable kutora vana vake kuti vauye kumaweekends kumba kwako, even if let's say mukadzi wacho vakasiyana, but mupenyu ndova ndiye anogara navo. Anenge aona kuti munhu uyu anogona kuchengeta vana through machengetero aunoita vana vako iwewe mukadzi. Very true. Yeah. Very true. So when it comes to issue ya mainini ava vaisa comment yavo, iri tricky because unfortunately havana kuti kuwana chance yekuti vauye online vaexplain nyaya yavo ivo kuti what's really going on. Yeah. Vazonyora comment iyoyo. Ndizvozvo. Wow. Abusive relationship. Yes. Yeah, she might be in it because it's not easy to open up a comment section. Let's just tell the truth. It's not easy. I should actually applaud you for writing zvakanyora mu comment section. Probably it's a cry for help yekuti daiva uya women but enlighten what's going on. You'll find as you said kuti kunotoone abuse iriko kuseruko. Yes. And we speak to her. We can only speculate. Isusu. We had so many questions that were brought up, especially by the two brothers. Vatanga kutanga kwe program. But I saw him. Charity Mary kuti vati enlighten zvanga zviripo. But exactly. Wow. Thank you so much, Auntie, for your contribution. Okay, Auntie, thank you so much for that. You take care. Let me take one last caller before we close off. Let me take one last caller. 33 at the end. A very good evening to you, Auntie. How are you? Hello. I'm good, Auntie Selena. How are you? Mushe murisei koko. Tinongodaro ameneko kumareni kwenyu ku England. Aiwa kuri nani takumbotidzirwe yedu mbichana. The floor is all yours. Thank you. Munoza kuti ndandichimbonzwa ndombobata zvimwe zvinhu saka nichangotaurawo my 2 cents ndisiri kuita feed of what other people were saying. Okay. Munomboziva kuti it's very easy for people to judge kuti titi izanga wakambona munhu kupi anoti anonyengwa murume obva ati handichengete mwana wako iye chichi rega ndimbokuudzai mese. Hazvina basa nekuti uri ani, wakadzidza una kudzidza, une mari hauna kumari.
murume hapana singade kudiwa, hapana singade kurara akagumbatirwa. Okay. There's a saying yechivanhu yekuti zvaita sei harawa kupisa mwana wemvana madziwa pane vanhu. Vairevera kuti kuziva kuti ukaona harawa yakuenda kune mvana yakunobvisa madziwa, uzive kuti ndikachengeta mwana uyu, that's the door to the woman's heart. True. Very true. Rinonyenga, rinohwarara, rinosimudza musoro rawana. Zvokwadi. Mwana munhu iwe wabatwa zvakanaka, waitwa zvakati, munhu wozotanga kufunga zvino kuti by the way ndikachengeta chimwana ichi mangwana inini ndirere mwana umwe murume kuzova somebody inini kuti zvirase. Very true. Ndakada iwewe chete anditi awana zvanga achida muchero pakati pemakubo ndowaanga achida and akuita huku really in. We talk as if dzimwe nguva so tinongobatira nyaya pamusoro atiende to the root of the issue. Yes. When somebody is dating you, you meet the introducer and the representative. Ndoona, I love you, baby. I love you. Iwewe ndwanda nchitsvaka ikona mukadzi vese vasingagone kugeza vane mapwa munonwa. You are the person I've been looking for. My That's God. the introducer. Kunyenga uko. Kunyika. Akuita huku in and oba akuti tumutemo manje. Twakuitwa slowly in, slowly tumutemo. By the time you realize kuti mutemo you are now dealing with the real person. Aikona harawa yaenda chibvisa mwana madziwa. Aikona the representative. True. You are now facing the real person. Zvokwadi. Therefore, by the time you were yaunozoziva kuti mai wezva ndawira pano vana vangu, and munoziva kuna chinhu chinoita stigmatize. Dzimwe nguva fanika culture yedu inoti kuti inini ndisiye murume tonzi wasiya murume wachingani. Iwe augarike newewe vana tete vako havana kukurayira and hauteerere. You are a fast person, unoda zvinonaka, unoda mota, unenge uchatoisirwa petrol mudhishi ukatokwira nekuti unoda mota chaicho, unoda kuonererwa. You know that kind of thing. Yeah. Those things box us into my relationships and are so unhealthy. Very true. The question should not be how munhu kuti asvike paasvika mukadzi uyu kuti mwana ari kutadza kuenda kuchikoro. That shouldn't be a brainer. That shouldn't be the question. What kind of relationship is she in? That's true. And what kind of a man is she dealing with? Munoziva kuti vazhinji vevakateerera vave chidiki, isusu chemberereka yechikunze. Chichikura isusu wainzwa chemberi tichikudza kuti ubuntu. Uri kunzwisisa? Paunhu ukatora mwana wevanhu waichengeta, ndosaka wainzwa vakuru vachiti kana watema muti zvese nemashanje nemasanzu ndako ndozvavaitaurira izvozvo. Muri kunzwisisa? Nekuti zvaiyera kuti munhu anzi vanhu vekumusha kwanhingi vane utsinye, zvinhu zvazvisinga, that was unacceptable. Hapana aida kunzi ane utsinye, hakuna zvakadaro. You understand? True. But nenyaya yekuda competition, kwane vanhu vakubuda mudzimba dzekuti kana chakuma overseas uku, kana chakupi, unoti iwe musha menyu mune vanhu chaivo vaitokurayira iwe imini, kautsinye kamwe kake kekuti unoti aiwe ko munhu wedu isusu wekuti wainzwa madhara achiti hai vanhu vekwanhingi vane hunhu kuti aiwa uye isusu kana roora hatisi kuda roora, tinoda sunga ukama. Manzwisisa? Ndizvozvo. Waiti kana uri vana vamisingaroorweswe zvezvo unonzi toda mombe 10 tinoda, wainzwa chemberi madhara vari pamatare vakagara,
ndainzwa vachiti tinoda sunga ukama. appreciate nekuti sunga ukama yaireva kuti vana ava vawiwa navo handiti munoziva kuti kune wedhi rekunzi mubvandiripo ndo vana vaizopedzisira vanzi mubvandiripo saka vaiziva kuti sei tikawana auya akatora sanzu iri sunga ukama kuitira chinowana vanhu vaenda tinowisa musoro pamwe chete tinochemana takabatana maoko tinogara pamwe chete tichiti ko makorokoto ndo zvazoitika izvi you know that kind of thing so akusisina zvese izvozvo zvokunzi sunga ukama and I bet you $100 ndirakidzei nhasi inonzi chi post yakanzi isusu takaenda tikanoita sunga pavanhu unotonzwa chinzi ndakanoururwa ini takanobhadhara 200,000 wedding takazonoururwa nemombe 10 that was not ubuntu ende sunga pavana tichikuudzai isu chemberi yaiti isu kana vakatora zvavanenge vatora zvaitorwa nanatete nanambuya nanasekuru ndo zvaizoiswa mundiro yaiswa kumberi manzwisisa chainzi kutora mari yoiswa mundiro kuita welcome misha muiri yobatwa yotorwa yobatanidzwa hakuna mwana ainobatwa zvakaipa okurohwa kana wanga usingade maitoti muchibatanidzwa kudaro maitovhunzwa kunzi saka muri kuda nevana here kana kuti muri kungoda vana vaye kana vakanzi isusu hatisi kuona tichitora mutupo usiri wedu touyisa mumusha medu ndopawaizonzwa vana vairerwa nasekuru vaibva vasara vaibva vatosara ende vachitozikanwa ende vaichowewa asi waitonzwa vakuru vachitaura vachidai maona uyu aramba vana ava mwana wedu hatisi kufara hatisi kuona achinogara zvakanaka nekuti vaitora nesanzo rakende achiva proud handiti muri kunzwisisa tiri kuzviwa let's leave aside zviri kuitika nemukadzi uyu what are we learning what we are learning is hatisi kurayira vana vedu ende kuvapa maopportunities girl children maopportunities ekuva maentrepreneurs chengeta huku dzako chengeta tsuro dzako chengeta madhadha ako chengeta matekisi ako you understand kuitira kuti vachengete vana vavo empower a woman and you have empowered a whole generation nekuti musi unonzi nemurume handisi kukuda ndinonotengesa tsuro dzangu 5 wangu mwana unoenda kuchikoro pane vana vatakakura navo isu tichivati vana venzungu muri kunzwisisa vanhu vazhinji vamuri kuona vari overseas vakunzi mpinga taitovaziva isu tichiti ndo vana venzungu muri kunzwisisa tiri kuziva at the end of the day rather than kutuka kana kuti God pindirai yes God ngavapindire definitely isu as women we should be making more noises about supporting each other and putting together my projects ekuempowerna as women so that we educate our women, our children, we make them, and isusu vana vachikura, we teach them kuzviyembekedza. Yeah. What does kuzviyembekedza mean? Kumira wega uine tunhu twako. Munoziva, I love Nigerians. Kumira wega uine tunhu twako. Une tunhu twako. Munoziva kuti it's easy to teach people how to respect you when they can see that you can respect yourself. Yeah, true. It's easy for people to understand my boundaries when you are not so disadvantaged. You can't assert yourself. How do you assert yourself when you have nothing? What did you say? You understand? Yeah. So, as vakadzi, this is a lesson. It's not a time yekumutuka. She has suffered enough. Ukaona Mbudzi yakuzvarira pavanhu.
as vakuru would tell you, it means hapa yangu kunuwa kusanuwa ndaisumudza kuziva kuti imi ndimuchauya mugoona kuti no achanuwa nekuti inini ndega zvandikurira saka kundiseka hazvino zvazviri kundibatsira kana Wow, that was very informative. Very informative pachikuru chaipo. Nekupinza shona yedu yatinoziva yevakuru vekudhara nesungano yemunhu aive nevana vake kuti ukatoona vana vasara kwasekuru zvinoreva zvaireva zvakawanda kuvanhu vakuru. That was very informative, Auntie. Very, very informative. Thank you so much. Muchitenda izvenyu ndosaka tiripo takakuteererai tatakusuwai muchichiona fanika chumi aiwapota muchimbouya muchidzidzisa vanhu situation yandinayo ndio iri kundipa kuti ndichione ati. God bless your heart. You too. Everything goes okay. God bless you. Thank you so much. I highly appreciate your contribution. Ndatenda hangu. Most welcome. Thank you. Bye. Wow. Let me add one last person. And I'm add nakupika. Let me add anyora pa comment section. Kuti one comment, please. One comment, please. Yeukai, I'm adding you. I'm adding you. Okay, I might as well switch off this telephone. Otherwise, it will go on and on. Yeukai, my darling. How are you? Welcome to the program. I'm good. This woman can sing. She can sing. The lady on the line, Ananzi Yeukai. The platform is all yours. You can go on. How are you? I'm doing great. Thank you. Thank you. Sorry, one comment. I think that's all. I don't know. Oh, Yeukai, phone yako yakugamba say you. Irikupa feedback. Pane feedback. Network yako ndio inenge iri kutodzana. Oh. Go on. Inenge yakuita clean. Ndafara baba mukutaura mai manje vanoda word rekuti empowered. Yes. But ndo ndandoda kungotaurawo kuti think isusu madzimai, if we are empowered, we can be able to look after our children. If aiswa ukatora amai vakazvara vana namai vari pamwe chete unoona kuti amai ndo vanomira. Yeah. Amai ndo vanomira. It's true. Vachiti vana vaite zvinofanirwa kana kuenda kuchikoro kana kuita zvinofanirwa kuitwa kutengerwa kudii amai ndo vanomira. Saka isusu amai, if you are empowered, we can stand for our children. If she's saying if you are empowered, you can stand for your children. That is what she is saying. Saka uda kutsindirana anti wabva kuti empowerment iri important. Iri important. And nekuti iwewe mudzimai, whether ukugara baba nevana ivavo kana kuti uri kugara nevamwe baba, iwewe ndiwe uri kufanirwa kumira samai. Iwewe semunhukadzi ndiwe unofanirwa kumira samai. Okay. Hanzi iwewe semunhukadzi unofanirwa kumiririra vana vako. Vari kuti hanzi tiri kunetsekana kunzwa, hatisi kunzwa sisi yeu, hatisi kunzwa. Handisi kuzva chiri kuitika. Ndofunga ndo contribution yandingati kana mazoita imwe live mozondishedza, but otherwise. All right. Okay, yeah, we'll take care. Stay blessed. Okay, bye-bye. Thank you. Bye. Wow, I think we can wind off and close the show. Kune vanoziva kana ndichiita mashows ndinotanga iri story. Usually inini I allow diversion. Mudiversion yataita iye nhasi tatodzidza zvakawanda. Stereki.
tanga tiri kudiscussa necomment yanga yaiswa palive yaitwa naSisi Melly earlier on of a lady anonzi Charity Mary auya nestori yake achiti wedwe ndiri kutsvaga rubatsiro rwekuti mwana wangu aende kuchikoro. Haasi kutoenda kuchikoro nekuti haakwanise mari yeschool fees. Hanzi kana kudya chaiko handisi kukwanisa kuti ndipe mwana wangu mari yekuti adye. Ndo nyaya tanga tiri kudiscussa. Tadiscussa tikaona paine mibvunzo yanga yakawanda. I had earlier on right from the start made a plea kuti Charity budikira tibatsirane tione kuti ungabatsirike sei. But I guess necomment dzamboiswa earlier on pamwe anotadza kunge abudikira. I'm still appealing to you Charity Mary. Ndibate kuseri. Oro ndaikumbira kuti ukaenda kupage yaSisi Melly's Diaries Live unoona number dzaSisi Melly and you can call her and talk to her. She can connect you to me or she can talk to you. Kuti tione kuti todi. Why I brought this story is, for me, I saw it as a cry for help. Remember ndati mbudzi kuzvarira pavanhu hunzi nditandirwe imbwa. Saka zvaaita kunyora nyaya yake palive yanga isitombori nei nezvanga zvichiitika ipapo kwanga kuri kunzi nditandirwe imbwa. That was a cry for help. If only we had spoken to her honestly, tingadai tanzwa zviri deep zvinova zvamupa kuti adai. As I said kuti tichidiscussa story yake, all we were doing is speculating because iye anga asipo kuti atipe ma-answers ema-questions atiinawo. Ndazodedzera kuti kune vamwe vanhu vari masituation iwayo here, kana kuti kune vamwe vanhu vakamboita vana vavo here, makaita sei nesituation dzenyu. Saka as I said, inini kana ndichiita ma-programs, you find kuti anodiveta yakutoenda mune zvimwe zvinhu. But let me take this opportunity to honestly thank those that contributed to this program. Tatodzidzisika tikaoneswa zvakawanda. Kwazobuda takutaura zveempowerment kuti ukaona empowerment uchiri down there when things happen, because you are empowered already, it is easy. Tikaonesana kuti kana ukaseta pace yekuitira vana vako zvinhu, by the time yaunoona munhu anosvika wakaseta pace yako, therefore iye ane challenge yekufanirwa kuita meet up with pace yawakaseta kudhara. Zvino ukasvika ukaona munhu wako akasvika iwewe uri kutadza kuendesa mwana wako kuchikoro, wozo expecta kuti iye aendese mwana wako kuchikoro, wauri kutotadza kuendesa mwana kuchikoro, hazvinyatsomuti dyo, because iwewe semunhukadzi you didn't give that importance. Pamwe unenge uchishayiwa, but you didn't give that importance yekufighta for your child kuti ange achienda kuchikoro. Therefore wauchaonana naye Milka hai, wauchaonana naye haakutore serious. If you don't get serious about your own situation and the situation of your own children, don't expect waukusangana naye to get serious, because it's a bit unfair. It's a bit unfair. Kuti unoda kuitirwa serious nemunhu waukusangana naye, asi iwewe usiri serious nevana vako. Tadzidza zvakare kuti kune avo vane vana vavo vari kuchengeta masingles. Let's learn kupa vana vedu nguva yekuva navo munhamo nemukuwana, tisati tamhanyira kunotsvaga kuvaunzira mumwe munhu. Ngatidei vana vedu to strive by all means to do things
for our own children. Anti vataura vati vakamirira 5 years. Some of us waited for 17 years. I could relate to her when she said kuti ndainetsekana nekudya kana ndichiziva kuti vana vangu havana kuwana. I could relate to her. And inini ndakaseta pace yangu yezvinhu zvandaitira vana vangu. Therefore, wandakazowanana naye akatoskongojoina papesi yanga iripo. It makes life easy. Whether ari vamwe vati nekuti muna bhururu saka muri kutaura ularo, but I can rest assure you, even vedu vekumusha vakawana uine pesi yako pane paachati mwana wako hafanirwa kuchengetwa. I don't believe so. I don't believe so. Hanga kudzivisa kuti vana wako havafanirwa kuchengetwa. And as women, let's learn to prioritize vana vedu. Nekuti zvambonzi nemumwe kola ndivo hama dzedu. Let's learn to prioritize vana vedu. Nekuti ndidzo hama dzedu. Ndivo ramangwana redu. Ndinokutendai nekungojoina in the program and for all the contributions that have been contributed. I sincerely hope and pray there is someone that was in the comment section that needs to change before they dive into that relationship. That needs to change kuchengeta kwa arkuita vana vake. That needs to change and start fighting for your own children before you bring in mumwe munhu. Remember, I said, I believe if you set your own pace, yekuitira vana vako zvaunoda iwewe, anouya andiona achiti izvi hazvitiite, probably kana musingasa afford munotaurirana mocompromise. But let's give importance to our children. Ndovatariri vedu vamangwana. With that being said, the name is Auntie Serena. I was your host, your presenter, and your facilitator tonight. Before I leave, I sincerely hope Charity will get in touch with either me or SIS MELLY. Stay blessed until we meet again on another program. It's a very good night from me. Take care.